it up, turn up. I'm here to teach them how to run and turn up. See the coming to me no say me could have swap. Listen to the bad me no say me could have rock. Put the English representing Kadoma. Iwombe, Bigi, Yoleta, Fanika Zigi, Yamanika, Musoro, Naninga Wigi, Yamanji, Criminal Fanika, Takayenda, Taganova, Petera, Tindo Pando, Mukambo, Etera. Pink, Kundagisa defense in the Chitamba link. Wakuda Kuchaira Kutitamu sink. And the power Makunga Buziri king. Gomarakaita Kundapinda Kunda ink. Not as a junk. And the only and the nature catch a series at Chambere. Do part of it a dance kunge wimbo. Munu ini and this is kimbo. My empress is on the people. Wanna say I'm not the mulipo. Ila uone ni chijama sata power. Tuka uone sasa sasa drama. Unari penye ndino dominate krawa. Ila uone ni chikreka sa power. Kutoka kwa zanda kechi. Unaka kwa shumba za kashka yechi. Kuka kwa mechana na zaza pechi. Listen. Dance queen of my power is the queen. But you want them standing the ten malena nirina. Nakachipina ndagapina. Aitavana ndo wasi amesema penda. Tanya na ava mirene ni round. Nakavana tizawani Chipaz Promotions. Aidezera mopo. Gonna see good drama, Pakushoma. Kira, Uchaya, Anoso, now, Nongo Gara, Chingo, Thomas, Magata, good summer, Gonna see good drama, Pakushoma. Makona Domesto, Sikutimi, Mugo Doma, good Doma, Pakushoma. Dikatinarozia, Tabati, the Motomo dance, Makuni Bunza saying the Chidi, one ever fancy. Monte and I could forget that Vantisha na wimba wani. Vantichi na yefu. Vantichi na vista. Na wanadem wanindo potenda musiki na wanadem do kakandipa rangu skiri na wanadem so big kama fancy na wanadem wakati pa vanjichi na wanadem ladies kwenda kwenye dance na wanadem rest in peace Chibaba na wanadem chozo pingwa ne mayouth na wanadem amatukech baba na wanadem sarra banu para uchi sarra jamra kuku wana uchi jamra Ngwere YekwaMutoko na mali. Awana tigiri. Wasinga yere kona ngamiri. Ngoma wa vakazama kuti tinyangwe masmaglas kunza kuzoshava nekustadium maglas handibude nezero kunge Douglas munotsoka nivhesi malines angwasi matishets yes mavhesi mauya muchida kukonzera konmovhesi ndokutsika kunge tenesi yekonvhesi munobuda ndechepapi yesu mzukuru ino ndikule swazi ndobuda pangu pa Heathcliff
izvozvo ndayanetsoka kutaura kuno ka ndauya kuno fit sports. Ndiri bani mzukuru bwino iwewe amene mzukuru wangu fantana alisei aiwa ndikali bwino ali njinjinji kusimba. Big Papa, are you hearing this? Are you seeing this? Yeah, man. Chipapa, what's your name? Nobody let your papi. Tundira, nobody let your view. Tundira, I'm really enjoying this. If you really want to see this, please come to City Sports Center. Muswateti nyama vuvu naika. Chins waika shurula kuitika pana pa boys. Mochinja na 4 naika. My day, no time to waste. Yes, aya. Mlistresa Zulu. Jobo, azukuru ya maswani. Kuti jobo, rudora maswani. Kuti jobo, arora uyu kani. Kuti jobo, siyambe upesa pasi. Kuti jobo, zukuru yeyu. Kuti jobo, siyambe upesa pasi. Kuti jobo, ujora kuwanza. Kuti jobo. Tita, ini ndozi. Tita sene mchimusau. Ndakazvarwa 2 January. Badeshona ndo igona 21. Ndo yandakapasa kusekondari. Aiwa, Tundira, Tundira. Ini ndakazvarwa Tundira. Aiwa, Tundira. Tita mi breda Tundira. Akuya wenyu kani wazukuru. Ndakashika wakavhara do. Ndichibva kunodhakwa wakavhara do. Ndakatimo naye gogo. Wavhara ndinopinda nekaivo. Kana mawindo akavhara do. Pasima upanga kwavhara do. Kubakalo kwasa kupungwa kune do. Tita wapiti imbo yemunhu. Wachimeni chapati imbo yemunhu. Uzoti weila imbo yemunhu. Vangani vanedzana nekuda kwako, vangani vapesana nekuda kwako, vachitukana kuti imbwa yemunhu, kuti imbwa yemunhu. Ha, ndiyo here yamunogara utukana kuti imbwa yemunhu. Uri imbwa yemunhu. Azukuru. Chau, anongocheuka uyu. Uzukuru anaukwana. Akona ane makao. Kuwana ane chiso. Uyu anaukwana. Uzukuru anaukwana. Uyu ane bangamwa. Ndakupendesa kuMozambique. Ndakuda kuita zvinhu twangu, ndakuda kutora mari dzako zeda dzangu, ndakuda kupoketa mabhama, ndakuda kutsvagwa pamuma ndisakosama, ndakambomira zvekuekta madhirama, handichapera simba kunge bombe yawakama aiwa mama Kokoriko, anazukuru tinzwe. Kokoriko, ira alisi jongwe. Kokoriko, kule wenyu ndiwo kani. Kokoriko, ira alisi jongwe. Kokoriko, katiyo kangwaka. Atoka mara ka. Ndoka isa kwa mpewa. ngoma dzakasiyana handiti ende kumare ndokogara mabhanditi ndagona here kana kuti hazvisi ndovasiya vakafinyamba vese kunge pamba pandotama mzukuru ndokufariya zvisingaite ndokuti nini yes kani mzukuru wangu yes ulisegona mzukuru tu ndati iwewe mzukuru ulise mzukuru uriwani andafamba kwino ndangona mota kudesoka dzichimhanya dziri 2 mota ndakati izo mota dzine muno 2 mota kunge munhu dzichikuru ndamira kumapita kurodhizo vondati beta kukambaira mumutara imomo munochisa msuno ndakabva nekujoina fito kundiendesa kumusoro adiki ndikati imi ndansana ndaenda kudenga ku ndofa kudenga ndikati aiwa muri fiti ndakacha mfundi name is Lyrical Dada. Lyrical Dada, all right then. Chibaba, what's your name? Unobuda nature papi. All the way kubve kwamtare kuzo uye Harare tubhigwenge anhu embare pai haiwasu usasare. Oh my goodness, all the way from Mutare boys ngati muombe rema yes wasu tinowe kufara tichikuona uri pano wasu atinonzwa kufara chaizvo. All right then, without wasting much of the time ka boys ndoda kuti muchinjane 4 naika my give us the radio man. Yo ayoyata battleground Lyrical Dada yo somse amkanipewo kamunhu
ngare bunza kana kona ngare neni autopa fare so takakurira chitinge pea paito lyrical data ayoyata paradan data asomse anditaga akatadza kundibata nekutipa achaukirama abonino angoma ndinobata chakutipoda tabanoshandiswa wakaturipi tirestu mago urene maapakati pamwe nemablo nimi ndokudei muri more than phone chikuridzi kuti veblaungari wasuripi wasurapa saka iwe idzapa Mutare, it is Wasu against the Jaflex, right? Alright then, choose wake up boys. Bana bandu not mchinjane 4-4 naika. My D, give us the rhythm, no time to rest. So, Rukuti Jaflex, hey, kumaranguri party, chinzo, no one of them. In the spama indot pira tenti, Wasu akasimba kana ne penti, anotoganza nerieri ne penti. Chizwa, tangatiri mutimbuzi, tapana kwa sound kutunsi, tola jinunsi, apakakaka kulema pusi. Listen up, Engo, no one of them, Chandisha Misaka Wasun Diplamba, si atuya ne penti la kajamba. But Chandisha Misaka Muteki za kujamba. Kawasu dijode chispa Wacha na wanadem ayi olungoona miganda ibridira mbuya nehanda kurira kumutsangara futi paravasara kufa kwachiri paparama life tingezapura nutatomedara nutaposi kankarama na wanadem madara nangoti kandibhesti but ichandishemisa wasanidumbuka chesi atongoshaya resti but ndazoziona kuti ari kukilasi iko mujama kapu iguma ndakandafuka kuti pamweti masuma ndaona inenge yechirungu One more. Hey, Rukuti Jaflexi. Hey, Kumaranguri Moti. Chinzonzi. So, na wanademu ndopedza ngoma dzangu ndati kuti pedzi muromo wasu unenge munhu ane edzi kuti kudaro kandongoti ndipedzi vati vanhu vataura ngatibati iwe kasi wakadiswe majambasi iwe kana wakuda kugara parasi iwe uri hama yadhokasi iwe kana makamboektepa jipasi handitezi one love. So, hey, chinzonzi. Yeah, so one love yekupidza makata, one love yawasune kushata, one love yekudaro vakakwata. Bata kutiti chatobuda kine saundi yeputi chinenge chamananga matikiti Agora que eu me removo para ele. And I know this guy for quite a very long time, but then Zimbabwe, you know that one, but in Doxian, okay? So then, Chibaba, tell them who you are and where you from. Utman, straight out of Mutare. Okay, all the way from Mutare, but I found the boys that you won't be Remao. Alright then, Chibaba, what's your name? Nobody nature park. Alright then, one love, I love it. Chinzweka nyaya ripoka, panapa ndinoti mchinjane 4-4 naika. Sizoga. Come 4-4 mnorere. You want 4 lines.
pakufamba. Okay. Yeah man, my team, no time to waste. Okay. We love turn up, it's up, turn up. I'm here, the DJ, maybe run and turn up. Sika come tuna me no say me coulda swap. Listen to the baja me no say me coulda rock. Put the illness representing Kadoma. Nothing is strong about all wicked. Often I naga winner, my Olympic. Kusata kita kange monarch, mama do tagava nda TV markusema. Diri bonatini au ndongenya. Nagumana wangu ka utayetera munyama. Ufunge. When you see me on the street, go ooh la la la. Put up on the case, go ooh la la la. And me at the teacher, go ooh la la la. We not be reggae sound, ooh la la la. 2025, go ooh la la la. Put the illness on the case, go ooh la la la. Me no see them, go ooh la la la. Me the kill off, the tune up, go ooh la la la. Yo. Asimatimba zvehondo chipo zvekunzi makapedza meida unge sipo ini ndingopfura muromo unge hipo havana yepatonasi mauto enyu akurara mkoyaza kuswera kumasowanira machira kaklashi yepachipaza kumurova vaitwashiko hati vanga vagara vatorungeka strategy kuda kushandisa godfather sadvantage tengu munowina maita sabotage zvemabororo ndakazviendera ukoleji Patani vakambozama kunditsika konzi ndochizefa goridhe ivo vapei bronze ndana mainini vandovazora ponzi ndovatyora mabondo vakanozorwa slons kuvareta neni muri kutovapa mutongo zvavanoimba zviri wiki sezvambomwa bhurongo kubva kudhara marikimondomamhanyisa yakachinzwa ndavatenderedza serodhieta bablas ridhimto jagla kostini majaglas inzwa mabha kostine mabaglas mabagla bha asingakukanyikeseotaglas vakazama kuti tinyangwe masmaglas kunza kuzoshava nekustadium maglas handibude nezero kunge douglas ndiri kumberi kufront munodzoka rivhesi malines angu hasi matishets yes mavhesi mauya muchida kukonzera controversy nokutsika kunge tenesi yes yeconverse ndakatsena ndinenge soja reporter case iyi ipena ikuda suit musutu case maindatena tiri muclass of business vemesina sokaitimboloda badness Koko ikoko ndini fazi yakongosohana kwakwa bige buzi yakongosohana kwakwa wakatozvimbirwa kunge wachira mapudzi isusuko kunoko tinozvimbira unge mhodzi tichitaura unze ngoma kandineka muridzi tikuda mukomana wezuda akambida iwe naiyeka pogwaka akagerwa zuda namadebido kawe murabadada vachinyeperana kavarubagada akufuka Ngwere YekwaMutoko avanonosikiza ramboko Chemse tichiti last time makandinyima mubheta asi ground rese ndini ndakapinda ndikaridzeta ndikuya kunovaita meta ndisu tinotonga mabonga tinovayisa mupototo webvonga timoti tononga torongonora zvakavonga tobva tasiya tavakonga because we kongara we no safara siya waparara kunza kwachangara susu takazvaawandati girigiri wasinga here kunanzva mhiripiri